Masquera saying muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kitanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchukua garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe itavigira nyaya ya budi kwa ni H Metro nyaya ndofunga atambose itakupa video re vana veku St George's va ikaita accident vakafira passport paronzwa pana vice head boy pamwechete ne friend yake ngari ma upper 6 vari vafira passport zviri kunzi ma witness ataura yachiti vanava vanga zviri kunzi vakomana vanga vachiresa muri Zimbabwe vakaita head on net truck vakafira passport. So takuigira video re accident scene rabudzwa ni H Metro muri Zimbabwe. Masinza acho ari kurwadza nyeno sirisa muri Zimbabwe. Toda kuti muone video remoto zamurufunga pamusoro penyaya mu comment section. Kana usati subscribe, please don't forget to subscribe kuti tirambe tichikupa nyaya yenews inoitika muno mu Zimbabwe. Thanks for watching muri Zimbabwe. Ini yang sekarang jalan mana?